Ini ndiri mukadzi ane makore 28. My story goes like this. Ndakaroorwa. Tine vana 3 nemurume wangu. Murume wangu munhu anoshanda muhurumende. Marriage yangu ini yanetsa pakudai. Murume wangu is a very quiet person. Haataure but mabasa ake vedu eka akaoma. Murume wangu munhu anoita zvechifambi uye munhu wekuti chero vana vatinavo haatochengeti. Ndakatozosvika paextent yekuenda kumaintenance kuti ndikwanise kurera vana. Love chaiyo nene haatombondione semukadzi. Ndangofanana neumwe munhurume kwaari. Chinondirwadza kunyanya ane mumwe mudzimai waanodanana naye kuBait Bridge. But mudzimai uyu muhombe kwaari. Vakapanana mwana vachiri kuchikoro. He is not even sure kuti mwana ndewake here kwete. At my age ndiri kuchinjaniswa Nechembere. Uye mudzimai uyu haatombozvivanze kuti vanodanana. Ndakambosvika papoint yekubata mishonga ndichiti zvimwe kuda zvichagadzirisika. But zvaramba. Hapana mushonga wekudyisa wandisina kuedza. But hazvina kushanda. Mafoni ndakauraya hameno kuti mangani nekuda kwenyaya dzechihure. But anongotora mafoni emacontract kuGtel. Now ndonyatsokunzwa kuti ndaneta nezvake. Mafeelings nerudo handichina. Umwe moyo ndombofunga kumusiya ndamudhambira vana vake vese vari 3. But moyo wangu unorwadza. Vana handina kwekuenda navo. Nditoriwo nherera mbishi. Pandakaroorwawo ndaitoti ndawanawo hama yepedyo kureva murume wangu. But hey, ndonzwa kuda kuita suicide nekuda kwake. Please vane maideas help me. Ndirimo mucomment section. Ndinzwawo zvamunofunga zvingakwanisa kundibatsirawo naye hama dzangu.